Yes, senze. Ndiri bo muri se yapano zveyapano. Kunoti Awi pano. aiwa. Awi pano mani. Chiko. Kune planet. Chi. Ndinozo kuti ndichakuzvebhera mama. Bhero. Ari mabhero. Kune bhero. Ari kuhodhesa. Vakahodha mama vakatenga Ndehembe ndadaba ndefodya kaka tinoisa takakura mutajara kuri mafodya kaka. Obva kukaroika. Eka saka manje mabhero. Akanaka mabhero. Saka madari papa. Ini ndada iri zvangu ndora ndikuononge ini ndori. Mozova kuti rinei mukati. Chero zvakangosangana Iri ndaramba mairi vakahodha. Akanikigwa Kushoni Bells munotengesawo mabhero. Vanohodhesa mabhero. Alright. Zimbabwe yose vanodelivhera mahara. Kuna mabhero akatoti wandei. Anenge akasiliwa anoona iri rakatobva kwai. Ibhero remadhirezi, madhirezi oga. Kamuchida remasokisi oga. Inga zvakanaka chero. Masokisi oga. Azosuruka mazasi. Kamuchida remajaketi chando chino. Yakanaka Iro rakapenya iri. Nyama. Saka Kamuchida reshangu dzakanaka. sure. Shangu dzakanaka. Nowanika futi. Rinowanikwa bhero reshangu. Ona zvamakapfeka. Senzeni wakati nezvamukapfeka manje. Kamuchida kuti remajini akanaka. Remajini anowanikwa. Manje rishamwari manje ndiri muningirikini manje ayawani. Alright kwacho. Saka zvoti alright kada pakubhadhara matoita sei? Vanozobhadhara vachinge vanayo. Ani motoona apa? Ndavapa mari izvezvi. Izvo. Saka wakanaka saka wasimatsotsi. Unotovapa mari kana watovigirwa bhero rako. Vanodelivhera mahara. Ani maiti moda kutsvagira vana mai venyu zvekuita kumandharu. Ndizvozvo. Mukuvatengera bhero vototengesa rumba nguva ino vachidirisa vachipuwa chibaga vachipuwa. Saka zvotora Shoni Bells. Inga zvakanaka Noti Shoni Bells. Shoni Bells ine mabhero akanaka. Vanokudhirivharirai free kusvika pamba penyu sezvataitira mai ava. Tasvitsa pamba pavo. Nandisi mai hangu zvendisisa bhero nderamama. Right. So saka sister ava vanongobasirwa kusengewa chete kuti vasvike pachipamba chavo. Amwe anobva ku Canada. Unopisangana nehembe Rihanna. Ndizvozvo. Sangana nehembe Rihanna nana vanonzwa nani vai? Ana Ricky Ross. Ana Michael Jackson. Dzirimo. Magucci unotenga $2. Gucci original. Bhero. Inga zvakanaka. Saka bhero rakanaka. Saka zvawaritenga ritakutoriendesa kumba. Ndichakurenda ndashawa ndotakurwa. Unogona senzeni? Ndirigoni. Magedhi baba. Mota yaramba kuti ndaungaki. Asekutai ndeimwe customer iripambera panda. Ndipewo ambiri zve. Ungondipewo dzemahara. Aiwa ndangokuratidza kuti une manakira akaita. Anozototi masocks. Unoona zvozoita namba dzavo. Wodze kuzovafonera kamuda kuita. Nepekunyora. 071 27 071 27 24 123 071 27 24 123 Shoni Bells. Aniko ari mombare kana mchidaenda kunozvihodhera kumbare kamudavigirwa kumba chipi musaridza zvamuda. Anewo semabhera munongoda. Anobva kuCanada. Aweta kusenze ndizvakandibota chenda ndakanga nhamba. UK. Zvakanaka iripo. Thanks. Nondepi mutenge bhero reshangu zvinhu zvamakapfeka izvi. Usazorega kufona please. Alright. Tinokuvigirai. Ndatenda. Saka muinda munabatirwa. Ndokuda kubatsirwawo kuti ndiise mumota. Dhora munotemahara muZimbabwe. Zvakaoma muZimbabwe. Dhora zvisimba zvangu zvandamwati zvikapera. Alright. Zvemata usiri uzivaika. Saka ndiri sister senzeni. Hamuna mwana mukomana here asiri married. Chidiki. Yeta murora wenyu. Chidiki. Unochimirira? Nditi. Oh. Bye bye. Bye bye. Shoni Bells. Bye bye. Okay.